mweya wakachena mundikombolerenyi kuti moyo wangu ucha kukudzangu wadzese ndidzidzisenyi kukuda kuziva zvakanaka zvechikariro chembiri chinondipa kufara ndauya kune mwitenzi munozondibatsira ndinosimbira kunemwi mundisvitse kumusha Jesu wakanditsvakisa ndanga ndiri mufambi mudambudzo wandibvisa ngeropa rake iri ndakashira mutsa wenyu ndinomuitirenyi ndipenyi kunaka kwenyu ndosungirwa kunemwi nguva dzese ndarasika kuva munzira yenyu ndiri pano wangu Baba batisa moyo wangu ndiri pano wangu Baba batisa moyo wangu ndiri pano wangu Baba batisa moyo wangu ndiri pano wangu Baba batisa moyo wangu. Pachipamwana wa Mwari toda kukuchingamidzai mukati merusando rwatinago panguva ino. Toda kutarisa musoro shoko unoti mhuri mbiri, a tale of two families, nyaya yemhuri mbiri. Sataverenga soko toda kuti mbonamata Ishe tomutenda nemukana wamatipa kuti tarise soko renyu. Tinokumbira kuti mutiropafadze naro, ngandidzikisirwe imi musimudzirwe naJesu tanamata, amen. The tale of two families, nyaya yemhuri mbiri. Matthew chapter 24 verse 37 kusvika pa 39 ndo pachaverenga chitarisa mhuri yekutanga. Sapamazuva aNoa ndizvo zvichaita kuuya kwomwanakomana womunhu, nokuti sapamazuva iwayo mvura zhinji isati yasvika, vaidya nekunwa nekuwaniswa kusvikira zuva Noa raakapinda naro muareka, vasingazivi kusvikira mvura zhinji ikavabvisa vose. Ndo zvichaita kuuya kwomwanakomana wemunhu. So the first family imhuri yaNoa. Tikutaura nhau yemhuri mbiri pana. Musure merusando toda kuti umwe neumwe agotiudza kuti ndeipi mhuri yaanoda kunge ari. The second family, Luke chapter 17 verse 28. Sezva zvakanga zvakaitavo namazuva aRoti, vaidya nokunwa nekutenga nekutengesa nokusima nokuvaka. Mukaverenga muchienda umberi inobva yatsanangura kuti kusvika Sodoma raparadzwa. Saka da kutarisa mhuri mbiri idzi. Totanga neipi? Ngatitange neyaLoti. Kune wakangamwa mhuri yaLoti yanangotanga iri muSodoma. Loti akabva nababa vake Abrahamu vachibva kuUri ravaKaradhiya vachienda kuKenani. Angadaidzwa haasi Loti ba, akadanwa ndiAbrahamu. But Noa anga ari mwana womukoma waAbrahama. Kune avo vanoda kunyasa kunzwisisa. Saka Abrahama kana kuti Abraham ndibamunini, if I'm not mistaken, or bamukuru whatever baba. But mukoma wacho ndianga ari Nahori. Now the Bible says Mwari wakadaidza Abraham, haana kudaidza Loti. But then it shows that Lot akaindawo, kureva kuti akateverawo baba. We are not told kuti why, but tikutaridza kuti akaindawo nababa. Maybe because baba
vanga vasinawo here mwana, I don't know, or whatever, saka akagara nabamunini here, kuti akwanise kuti azodini, vagozovawo mwana wavo, kuda kuti akanziwo bamunini sezvo musina mwana muchitorawo. We are not sure, but it seems ndo zvakaitika kuti Lot akanga ave mwana waAbraham, because Abraham anga asina mwana. Now I want something kuti chitibate panapa. Abraham atiri kutaura nezvake uyu ndivo vanonzi baba wekutenda netsamba dzese dzatinoverenga pamusoro pake. Now fambe tinoona Lot ave neupfumi unohlisa. Mubvunzo wandinoda kukupa ndewekuti akawanepi mombe namakwai zvakawanda zvakadaro zvokuti akanga akutoita makwikwi nababa vake? Akawanepi mombe nemakwai akawanda zvakadaro zvokubuda pachena kuti Abraham akapa Loti upfumi uhwu, kupa mwana wemukoma upfumi hwekuti akutokukidzana nababa paupfumi. Ndoda kuti timbofema ipapapa, tipatarise ipapapa, zvokutaridza kuti akaita zvisingaitiki munyika yatigere nhasi, yekuti vanhu vanochengeta mwana womunhu agozopfuma achimupa zvinhu zvekupfuma, even kuda kusvika pakudarika baba, kudarika iye asiri mwana wake wekutumbura. Muri kuzviona kuti mweya wekutsvaka kuti mwana ndewani wazara, nyaya yemadNA yakazara. Even today vana baba vanenge vachingoongorora vana vachingovatarisa, akaona akati uya pano achibata-bata achipenengura kutsvaka nzeve kuti dzake dziripo here panzeve dzemwana. People are busy to look for exhibit yekuti mwana ndewani, which is okay, it's fine, we can't say musazvitsvaka, but I want to show you kuti Abraham akachengeta mwana asiri wake, mwana womukoma. Of course aiziva baba wake, but akamuchengeta in such a way yekuti akamupa upfumi wakawanda. Lot akapfuma. Fambe the Bible records that pakaitika dambudziko rekuti vafudzi vaLoti nevafudzi vaAbrahama vakatanga kugwa kumafuro. Vaigwirei pekufudzira? Mafuro angaita madoko. Saka Abrahama anozvinzwa, anodaidza Loti mwana wake, anoti, mwana wangu Loti, nharo ngadzirege kuvapo pakati pako neni, nokuti tiri hama. Ndakambobvunza umwe mutana pamusoro penyaya iyi padaiticha kuchechi kwavo, ndikati mwana wake naiye ihama ivo mudhara, ihama here yemwana wake. Ndikape mwenzaniso wangu, inini ndine vana vangu vakomana vatatu, Panashe, Simbarashi naTinashe, then Ruarashi ndiye muduku. Panashe haisi hama yangu, haisi hama yangu ba, ina ndisi hama ya Ruva. I'm not related to Ruarashi, no. Panashe mwana wangu, kuti hama zvoreva munhu wekure. Even muningina wangu chaiye handimbomuti hama yangu. Your sibling is not a relative. Asi marelatives iwayo. Kana wakunyora kuti marelatives oti hama dzedu, obva wati wewe bhudhi vangu, uchira bhudhi hama. Sisi haisi hama. Muroora haisi hama. Muroora. Mwana wako haisi hama. Mwana. But then Abraham anodzikisa, anoti, nekuda kwenharo dzaitika, zvikutaridza sekuti wabva paumwana wave kuhama. Nyaya hombe ndeyemafuro. Ndoda kuti muone panapa. Nyaya huru yakanetsana nayo Abraham naLoti ndeyemafuro. Nyaya dziri kunetsa even today, dziri kunetsa mudzimba ndedzemafuro. Hapana chimwe. I can prove to you. Hapana chimwe chinhu chikunetsana vanhu besides mafuro. Vanhu vari kunetsana nyaya yemafuro chete. Even hondo dziri kuitika kuUkraine neRussia, mafuro. Hapana chimwe. Opposition neruling, mafuro. Hapana chimwe. Hapana chimwe chinhu kunetsana kwauri kuita iwewe nevana, mafuro. Let me show you. Do you know that even paunenge uchinamata payo uchitsanya chiti Mwari ndiropafadzei, zvinhu zvangu zvifambe, mafuro. Hapana chauri kunamatira. Vazhinji vedu hatisatambotsanyira kuti zvitema zvedu zviregeregwe. Ndive munhu kwaye, tongotsanyira mafuro kuti Mwari muropafadze murume wangu kuti aite sei. Muve naye muchimuchengeta mumasango mari kuti adii, kuti mudle mafuro. Mwari vaine vana vari kuita kuchikoro sekunge unofarira chikoro stereke.
kwako kuda chikoro here naheadmaster, kuda mari yemwana kana achinga akusevenza okupa odla nyange akasakupa but iye achidla nyaya yemafuro kana iye akafara iwo unowa wakafara. So ishu hombe dziriko inoziva kuti indongoona sekuti tirege kuvanza pega pega pateichinamatira zvinhu zvine chekuita nenyama. Ngatingoitai a simple prayer ingoti God bless our food, woti amen. Akuda kupoterera muti ropafadze mabasa emaoko. God bless our food. Muna moto wechikafu uyo wauri kungoita. Abrahama akanetsana naLoti nenyaya yemafuro. Ndo nyaya iri kunetsana mukadzi nemurume today, mafuro. Because mudzimai ane achiti uri kungoita zvauri kuita handirongwi neni. Ari kureva kuti mafuro ave maduku, mafuro ari kudliwana nemarwei, inyaya yemafuro. Cheka pamafuro manyoro apa. Ndo pane nyaya, ndo pane great controversy. Even muEden chakaita kuti Adam naEvha vadzingwemo mafuro. It's not, hazvinei nechimwe chinhu. Nyaya yekudya ndeyakabvisa Adam naEvha. Even muIndireded, ko Satani akabvirei kudenga? Akabviswa kudenga nemafuro. Because akati Mwari ari kublinga kundidarika inini. Why? Anda kuinda pamusoro. Kana iri pamusoro owana zvese, owana mbiri. Saka mbiri yo ndo green pastures. I'm saying this morning, tichenjerere mafuro. Ndo aparadza misha mizhinji. Mafuro aparadza masabhuku mazhinji. Mafuro aparadza mavidhiko mazhinji. Mafuro aparadza even raini rese michato yavhara nemafuro. Remember, mwedzi wokutanga wakaitwa kuna Jesu wanga uri wezvekudya. Akanzi shandura mabwaya udle, une zhara iwe. Akanzi no. Munhu araramiswi naizvozvo bedzi. Mumunzwe Jesu. Jesu ana kuti atidli. Kanzi tinoti tikadla iwe uri kuti ndiri kufa nezhara. But iye for now handisi kuraramiswa naizvozvo. Ndinoraramiswa futi neshoko rese rinobuda muromo maMwari. Kureva kuti haundiudze zvinoraramisa. Come on, cheche yaMwari. Iwewe Satani hauna business rekuudza vanhu zvinoraramisa. Unoudza vanhu zvinouraya. Ukangoona Satani akuda kukusagestera chekudya, haararamise. He kills. So the Bible says Abraham akabva ati, you see now, chisarudza. Hey! Chisarudza kokuti iwe uinde. Kwaunenge wasiya ndoko ndosarudza ini, ndoko ndotora ini. Apa ndopaita nyaya. Tiri kutaura pamusoro pemhuri mbiri. Loti, indiri kufunga kuti dei Loti anga akaita sevana vana baba. Teresa, ndinoda kuti muterese maningi. Dei Loti anga akaita sevana vana baba, kwete vana vana dhedhi. Handi munoziva kuti kune vana baba, pozoita vana dhedhi. Isusu tinonzi vana dhedhi kaisusu. Asi vana baba vakatibereka isusu vanonzi vana baba. Vana vedu vanoti dhedhi. Saka vana vedu isusu nesu takatosiyana. Isu nana baba vedu. Haunhongi nyama mukuru asati anhonga. Azvite. Kana muchori vashanu unotoziva yako. Because bhudhi vanofanira kunhonga kusvika pamuduku. Then futi second round bhudhi votanga futi. Kureva kuti unofanira kutoziva yako kuti yangu iyo ndo yandichanhonga. Abraham aida kunoka sensi mumupfana kuti anofanirwa kutangwa mukuru. I want you to follow very closely. Already Abraham ari kumudzidzisa kuti anotangwa mukuru kozotevera muduku. He is trying to teach this young man that mukati meupenyu you must begin with the one who is an elder. Who is our elder today? God himself. God first in everything. Mwari ngaatangwe. Hakuna kuketa mafuro manyoro. Jehovah asati aketa. Tanga nemukuru. Now, ndopakavhirika zvinhu zvese. The Bible says akabva asarudza. Akasarudzepi kwakune mapani akanaka. Haasi mapani ese akanaka ari kwakanaka. Mamwe mapani ari kuSodoma. For own information, dzimwe nzvimbo dzakanaka dzanoti dzakanaka hadzina kunaka nekuti kwadziri ndokwakaipa. Inogona kuve yakanaka but pairi hakuna kumwira koko. Mubhodhoro, kumwira koko mubhodhoro reroga. Nzvimbo haina kunaka, kunyange zvakanaka nzvimbo yakashata. Vanhu vekwedu vanoda kufarira munzvimbo dzakaipa kunyange vachiita zvakanaka. You don't need to risk yourself. Lot akabva aenda nemhuri yake. Bhaibheri shoko raMwari rinotsanangura kuti akanovaka
akaita tende rake achiswedera Sodoma, kureva kuti aitama each time aiswedera until akazova muSodoma pamugedhe ndopakanga ari. Do you remember the day when God visited Abraham? Akamushanyira, Jesu akanga aripo. 3 angels dzakasvika pamba paAbraham, ndokubva vakurukura denga rikati, handingatauri, handingaindi kunoparadza Sodoma ndisina kuudza muranda wangu Abraham secret iripo, because they were close. Vakanga vari shamwari neshamwari. Munamato wangu satapedza rusando kuno ndegwekuti dai ungashamwaridzana naMwari, zvokuti Mwari anoti ndoda kukupa guwa ratinaro. Mwari anoti handingaindi kunoita chinhu ndisina kumupa the latest, the breaking news of heaven dzakatanga kusvika pamba paAbraham. Jesus was there. Why? Because Abraham pakakotamira pasi haana kumbodzisumuka nokuti tiri varanda pamwe chete newe, because akanga aripo ainamatika. Are we together? Which shows that Jesus akashanyira Abraham, akazomuona, pakaurawa ng'ombe, pakadliwa. Are we together? Mwari pachavo vakashanya pamusha paAbrahama. Shoko raMwari rinoti pakazokurukurwa kanzi ndiri kuinda kuSodoma, kanzi indavo, kanzi kuipa kwari kwadaidzira. Komana ndombeta Jesu, Mwari demambondishanyirawo, ndoda kuti newe muteereri nemutariri imbonda mata kuti Mwari amboushanyirawo. Washanyirwa nevanhu vakawandisa zvakwana. Let God visit you this time. The Bible says vakabva vazodurirana nyaya, ndobva Abraham ati mukawana kune 50 munoparadza here, kanzi kwete, until asvika pa10. Ndoda kuti muterese, asvika pa10 denga rikati kana ndikawana 10 people vakatendeka, vakanaka, vanoita zvakanaka muSodoma, Sodoma rapona. Hai, mubvunzo wandinawo ndewekuti dai raini renyu murikugara mulaini, murikugara mupi, mulaini mupi, nditi location, location rakakurisa, ngatiti mulaini menyu mamunogara dai richinzi ranoda kuparadzwa, Mwari wobva vati ndikawana mune vanhu vakatendeka 10 vawandisa, 5 vakatendeka, handisi kuzoparadza street iyoyo. Raini renyu raigona kupona here nekuti iwe ugeremo? Raini ndarinyanya. Regai nditi kana Mwari vakati ndoda kuparadza Blackview yese, kana kuti neMandara ndoda kuiparadza, but ndikawana vanhu 10 vanoita zvakanaka vepachechi yeSavata, ndikavawana maKristu 10, handichaparadzi, yaiparara here ini? Tibve kunyika, ngatindee mumba menyu chaimo. Mwari aronga kuparadza mhuri yenyu, dzinza rekwenyu, your clan. Handizivi kuti ndeyekwaSamaita kana kuti yekwadi. Shoko robva rati ndikawana 10 mumhuri menyu vanhu vakatendeka, handisi kuzouraya mhuri. Yairarama here kana kuti yaifa? yaLoti yakadini? The Bible says ngirozi dzakasvika mumba maLoti dzikati, une vanhu here pano? Uvabudise. Even varida kuroora vana vako. Inzwai, vari kuda kuroora vana vako, uvabudise kurova vakwasha. Saka Abrahama aitoti, Loti, vanhu 10 anogona kutadza kusvitsa, but noda kwokuti agarawo arimo, anodaro akatevegwa nevamwe vakudawo Mwari wake. Saka vana vake plus vakwasha plus vamwe vanhuwo vakatendeuka vachidawo Mwari wake, 10 inokwana. Saka Sodoma iparare. Anogona kuponesa nzvimbo yako ndiwe munamati. Anogona kuponesa nyika yeZimbabwe havasi mapoliticians, ndiwo munamata. Kana wanamata muzvokwadi, Mwari wochadira mwoyo wake mukati menyika yeZimbabwe. Zimbabwe can be saved because of one man, one family that is faithful. Let that family be yours or mine. The Bible says kwakazobuda wangani, tipedzise mhuri yekutanga, tine mhuri 2. Ngirozi dzakatozoti kuna Loti nevana vake, vana vake vairika vanga varipo, kutobata maoko kubuda navo, kubudisa kudai, vasisadi kubuda, vachindwa navo. Uko manje ndobva vazonzi chimanya nekuda kweupenyu hwako. Saka makabuda Loti nevana vake vasikana vairi namai vari 4 ndovakabuda. Pa10 pakabuda 4. Ukaona 4 out of 10 wafoira vanhu vaMwari. 40% kufoira. Totomuti akazama. Vamwe
Saka uchimudzwa achiti ndini ndega mumhuri yese ndonamata, ndio 1 out of 10. Ndokufoira kana uchiita nemazvo Mwari vachikuropafadza zvichaitika, asi kana usina shungu nazvo kufoira. Ane shungu uchapasiswa naJehovha. And then the Bible records that havana kusvika vese, pakasara 1 munzira akaita churu chemunyu. The Bible says vava mugomo. And then what happens? Vairi vakasara mugomo. Why? Because vasikana vake vairi vakabika doro, vakarangana zvinhu zvakaipa zvokubata baba. Nyaya yedrug abuse yanetsa. Tave nevanhu vanoziva maresipi ekubika doro vari pakati pedu. Kwete madzimai but mhandara dzinoziva mabikigo nemasanganisigwo anoitwa doro. Vana vave made nekuda kwemadoro ari kumwiwa nezvidoro zviri kumwiwa. Noah, Lot anamboziva kuti vana vane resipi dzakadaro dzekubika tototo. Ndokubva vabika, ndokubva zvataridza kuti kuSodhoma vana vanga vasiko, vakabuda muSodhoma, asi Sodhoma haina kubuda muvana. The Bible says Lot akamwa kusvika adhakwa, akabatwa, akaitwa murume nevana, ndokubva paberekwa maMoabites vanova munzwa mundove kuna Israeri today. Ukaona munhu omwa doro achiramba achirimwa richimunakira kusvika abatwa naro zvokusaziva kuti avatepi, anorida zvoreva kuti muSodhoma Lot was not even part of people vaibudiswa muSodhoma, which means mhuri yaLot yakapararira muSodhoma. Never mind kuti vakabuda, but they were still there. Sodom was with them. So namato Abraham hauna chawakashanda, nokuti kuSodhoma kwakusina kana mumwe chete. Regai tiinde pamhuri yekupedzisira inova mhuri inondifadza kwazvo, imhuri yaNoa. Mukurumbiro waNoa uri pakudii vanhu vaMwari? Noa hatimbonzwi achiita zvimwe zvinoshamisa besides kungoparidza. He just preached. He was an evangelist, a powerful evangelist. Some scholars say he did it for 120 years achiparidza. Wow, that was a time plus, man. Achiparidza, but haana kana kuwana 1 akatendeuka Noa. Hey, varoora anga anavo, vanaka anga anavo, nemudzimai ndiyanga iri mhuri yake, anga asati ava nevazukuru. The Bible records that varoora nevana vake nemudzimai vakatendeuka. Asina kutendeuka inyika yese. Rega ndiinde ipapapa. Kana uve ineffective preacher, namatira kuti sermon yako ibvumiwe nemhuri yako kunyange nyika ikaramba. Kana vanhu vasingakubvumi kuti umunhu kwaye, ndikureva kuti kana social media ikazara pamusoro pezvako uchinyeberwa uchidini, dai mhuri yako yataura kuti vanhu vari kunyepera baba tovaziva kuti munhu ari straight, and uri straight. If the world cannot be convinced by your preaching, let your family be convinced. Kana vanhu vakatadza kusanzwa mharidzo dzako, dai mhuri yako inganzwa mharidzo yako. Rega nditoiti ndimboti bude mbichana, ndimboti dzikise, imbomira kutiparidzira, imbomira kutaura nesu, imbomira kuti ndanzwa kuti uri kutaura nezvedu stereki. Ndanzwa kuti utaura nezvedu stereki. Imbomira vakira mhuri yako ngarawa. For those who don't know, kuti Noah haana kuvakira vanhu vese ngarawa. Verengai nenika. Nguva yangu ndio yapera man. Ndichakuendesai kuna Hebrews chapter 11 verse verse 7. Muone zvandakaona ini pandaiverenga. Noah haana kuvakira nyika yese areka. Titus, Philemon, Hebrews iri panapa. Verse 7. 11 verse 7. Then ndikakasika kuiona ndiverenge panapa. Chirongwa chino chisati chapera. Inoti kudii panapa? By faith Noah, being divinely warned of things not yet seen, moved with godly fear, prepared an ark for the saving of his household, by which he condemned the world and became heir of the righteousness which is according to faith. By faith Noah, hallelujah, nekutenda Noah, kunyange nechunhu chasina kumboona, mvura yanga isina kumbonaya ever since yaibva pasi, but Noah akaparidza kuti mvura ichanaya. Ndo zvakaita kuti ave benzi kuvanhu, because aitaura zvinhu zvisati zvamboitika, achiti zvichaitika. Vanhu vakati zvinoitika, zvakamboitika kupi kuti mvura inaye? But he preached on. The Bible says
akaponesa mhuri yake, because ngarawa yakanga iri kuponesa mhuri yake. For one information, mukarasika mukasanzwa zvandiri kutaura, ngarawa yakanga isiri yekungoti mhuri yake iponeswe, but Mwari aizviziva kuti nyange ukaparidza sei havatendeuke, vanhu vese vainzi vapinde. That's why yakaitwa yakakura, but hapana aitendeuka because vanga vakasindimara mwoyo. Zvotoriva pachena kuti dzimwe mharidzo hadzinei nemhuri yese. I don't want to have my views akawanda. I just want one view today. Just you alone. Imbobvisa vanhu. Iwe pachako wega. Ndo watiri kuparidzira pazuva ranhasi. It's you and the preacher today. Kuti iwe pachako poneseka. Vaka areka yekuzviponesa. Iwe nemhuri yako. Imbomira kuchivakira areka. Ndinokunzwa uchiti hatisi right. Ndokunzwa uchiti mapasa acho apanduka. Ndokunzwa uchiti mapasa vacho vanetsa muvakadzi. Ndokunzwa uchiti maelder acho anoita zvakati. I am saying, imbomira kuti varikira areka. Imbozvivakira iwe nemhuri yako. Now is your family pakutendeka. Mumire zvakadini. Iwe imbosiya vakadzi vedu, isu tatadza kuvachengeta. Iwe ugere sei newako. Imbosiyana nevana vedu kuti havagoni kupfeka. Vako vakapfeka here. Kana vako vakapfeka, praise be to God. Noah akaponesa mhuri yake. Vamwe vese vakanga vachi but vana vake vati amen hallelujah. Shem nemudzimai amen hallelujah. Japhet nemudzimai amen hallelujah. Even Ham nemudzimai amen hallelujah. Mudzimai wake aidaidzira hallelujah amen. Shoko rataugwa nababa nerezvokwadi. Kana vanhu vese vakasanakirwa nemharidzo ino, I am praying kuti let my family vadaidzire vachiti amen hallelujah. Why? Because really better kuti tipinde muareka nevana vangu vamwe vese kunyange vakaraswa. I'm not saying raswai, but zviri nani kupinda nemhuri yako, because your first family is your church. Church yako ndo mhuri yako. Mangwanana anu ndoda kunamata maminitsi mangani asara 5 ndoda kunamatira vanhu vanoti pastor, ndaneta kuvakira vamwe vanhu ngarawa. Haleluya. Ndaneta kudzidzisa dzimwe mhuri. Ndaneta kutaura nezvekugara kwakanaka, but musha mangu hatina kugara. Ndoda kuti nhasi ndimuvakirawo vana vangu areka. The tale of two families. Noah nemhuri yake, Lot nemhuri yake. Which family do you choose today to belong to? Vamwe vana vedu vanototaura nedzimwe hama dzavo, vamwe vachitaura nemwoyo kuti dai ndisiri mwana wekwenyu. Mamuchiziva here kuti vamwe vana vari kutoti dai vasina kuberekwa nemi? Zvokuti iwe zvamuri kutaura nezvedNA izvi kuti dai ingaitwa, vari kutoti dai kwangobatwa vamwe baba vasiri imimi. They don't want to be your children. Nekuda kwezviri kuitika musha menyu, noda kwemabatiro amunoita mai, noda kwemuitiro amunoita kuvana, noda kwemadyiro amunoita mari nana marwei. This is disgusting. Vanenge vachinyasa kutaura pachena kuti handidi kudzokorora zvinhu zvikuitwa muno mumba umu. Zvinhu zvikuitika muno mumba umu itsvina kwandiri. Vana vari kutoti hazvichuziki, kungoti hazvichinjiki. Kungoti ndimi makatobereka, but havadi kuvapamba penyu, havadi kuasosietwa nemhuri yenyu nekuda kwemaitiro amunoita. Rega ndimbotaura even vari diaspora. Mwari wakakuitai zvakanaka mukayambuka mukaenda. But muchinayo here mwana? Muchina here Mwari? Vana venyu vachina here Jehovha? Vamwe vana vakapanduka pawakangoyambuka. Naimi, choshamisa chiko kuyambuka nyanza? Ndiani asiri kuoverseas? Isu totiri kuoverseas. Kana muri ikoko handiti munoyambuka nyanza muchiuya kuno. Totiri kuoverseas tiri kuno. Hapana chomboshamisa. We must worship our God together nemhuri yedu. Chitaura pachena kuti Mwari wakatichengeta tikayambuka nyanza. Nhasi tiri kuno, Jehovha wakatirinda. Sarudza nhasi. Which family do you want to belong to? To the family of Noah, the family of faithfulness and trust, or to the family of Lot? Ndoya toda kungonamatira iyoyo. Noziva kuti zvinorwadza kuti shuwa vanhu vakaenda kumhiri kwamakungwa vachinamata Mwari, iye zvinezvi mangove vanongonziwo vanamatiwo nje. Matopora zvimazuva zviviri izvi, matopora. Unotoona kuti vanhu vatopora. Ndoda kukubvunza vanhu vaMwari, sorry, hatipo kutongana, but kungomutsana kuti imimi chinokukonesai kuti munyasa kuita zvinhu zvistraight. Ichi imvura, inyanza, chando, ndo chaikuvhiringai. Hamuchazivi vheni kuchengeta Sabata. Hamuchazivi kuti Sabata rinochengetwa sei.
ndati hamucharizive here rinochengetwa sei. Iye zvino izvi muri kungoti because tichiita mabasa etsitsi saka tinenge tichiinda mazuva ese kumabasa, and yet ione choice yekuti unogona kuchuza kuti handindi musi Sabata, I can go to church, but uri kungoti chero zvawaita because uda mari. You know what, usafungidzire kuti uchagara wakadaro. One day muchadzoka, vamwe venyu hamusviki kuno kumusha, nyanza yaichipo ekuda kushandira Jehovha, unoda kwezvimadhora zvatawana musi umwe chete. Ngatinamatei Mwari semhuri, tidzore vana vedu vazive kuti kudenga uku kuna Mwari. Tirege kuita mbiri yekuve vanhu vane zvinhu but vasina Mwari. Zviri better kuve a mouse yemuchechi than kuva munhu ane upfumi but asina Mwari. Don't you want a special prayer? Tinamatiri taitaura pamusoro pemhuri mbiri, mhuri yaLot nemhuri yaNoah. Do you want to belong to the family of Noah, mhuri yakabelieve the truth of the day, kuti usaindise vana vako kuSodoma asi vana vako vainde muareka? Vangani vanoda munamato wakadaro? Tinamate tese. Ngatinamatei. Ishe tomutendai, hatina choice yekuberekwa nevabereki ava, but zvimwe zvinoitika hatizvide, hatizvifariri. Tachikumbirawo kuti sevana tisatevedzera zvakaipa asi tiite zvakanaka. Tinavo vabereki vakashingaira veduwe, vachidzidzisa. Vamwe vana vakatoendeswa kuboarding yekuchechi, vakapinda mumaprogram ese, maprogressive classes ese, but iye zvino vakura, vatokura, vatodzidza, vachidzidzisiwa nemari yechechi. Vamwe vacho vanewo vafundisi vaidzidzisiwa nezvegumi zvechembere dziri kumusha. Nhasi uno vakupinda mubhawa. Baba, tinokumbira kuti muchivadzora tive mhuri imwe chete muareka imwe chete, tisabuda kunyange muchinhuhwa zvidembo. Tinoramba tirimo nokuti zviri nani kuva mukati pane kuinda panze pari kuvhuvhuta. Kunze kwavhuvhuta tonamatira kuti mhuri yese ichuze kuva mhuri yaNoah. Muzita raJesu tanamata. Amen. God bless you. Kuti tenzi anoridza tsuri yekugumayo, apo nguva yepasi yaperawo. Kuti vakanaka vese vanounganidzwapo, mazita anodaidzwa ndiripo. Mazita anodaidzwa, mazita anodaidzwa, mazita anodaidzwa, anodaidzwa kudenga ndiripo. Hamusiwo vanomuka vakafa kuna Kristu, vanoona mbiri huru yakewo. Apo vasarudzwi vanosangana kumushapo, mazita anodaidzwa ndiripo. Mazita anodaidzwa, mazita anodaidzwa, mazita anodaidzwa, anodaidzwa kudenga ndiripo. Ngatibate basa rake kuti rinozopera, ngatishumaire rudo rwa Mwari. Jesu Jesu anouya kutora vanhu vake, mazita anodaidzwa ndiripo. Mazita anodaidzwa, mazita anodaidzwa, mazita anodaidzwa, anodaidzwa kudenga ndiripo. Mazita